Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin kuMukaradzi River, uko kwakaitika katsaona yevanhu vakavharirwa nemvura vari pasi. Kutaurwa kwazvo zviri kunziwa navanga vari vaviri, asi panofungidzirwa kuti vanogona kunge vakawanda. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Regai titaure nevaridzi venzvimbo nevase vane chekuita, tingati vane ruzivo nezvakatora nzvimbo. Subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Oguka muri yeZimbabwe ndofunga muri kuona gomba riri panapa iri. Ndopari kunzi ndopakapinda nevanhu ipapa vachizodhirikirwa sebaonera muri kuita kumusoroko. Maeskaveta ari kuita basa kuedza kuona kuti vangakwanise kudzika pasi here vagokwanisa kutora vanhu. Ndonzi Gabriel Zenga maererano nenyaya yemazira anoita mvura yakanaya uri musi wechina kumani. Saka zvadaro panonzi pane mukomana akabuda anova neruzivo rwokuti pasi pane vanhu. Panguva yaakada kutraya kubuda nepaipuko panenge vanhu. Ndopaka nguva yakanobuda iye achiudza vanhu pasi apa kuti vaishanda navo ivo vaaiziva. Ndopakanobuda noko achibuda shafuti yakabva yasara ichivhara. Saka paakanomhanya kuudza vanhu kusaidi kukoko kuti iwo unongotingaite sei. Paakadzoka mvura yakanga yavhara yakanga yabva nouku ukarwa kumusoro. Saka pavakazouya mvura yakanga yatokwana
wakazwa kunoshaya kuti toita sei mapambu pambu yanga iruta yaishandiswa pakamainizava nguva iyoyo pakatomoshaika iyoyo wakazouya mangwana wakashaya kusuka uku wakashaya vanhu pakauya apa pakahaiwa isikabvita imachaina yakauya yakafura first day vachida kutraya kutarisa uku havana kuwana chii wakazouya imwe kwarori haipo kana apa isikabvita ndo yakazotanga kutukura pana saka vakaona kuti haikwanisi ndo pakazoya casteni blowiwo ndiyane ndai iyo greba riri musoro kwena uko vakabatsirana kuvhura saka sinofana ndo pastage yavara vasati vati vasvika pamashafti yavaroti vakande kukatsara Catholic Chipadza chizvarwa chemuno Mount Darwin oraramawo chiita chikorokoza asi basa rangu guru muno nderekumaintaina machanfa engines so chakaitika ndechekuti vana vaipinda pasi pemugodhi vachimopa vatingati vanenge vachikoma nemasando vachiwana o izvi zvinhu izvi zvairambidzwa kuti zvinge zvichiitika asi kuti ndo mashandiro anenge achiita saka vana ava vakapinda mugodhi umu vachimopa havana kuziva kuti kuri kuuya mvura yakawanda mvura yauya ivo vari pasi pemugodhi yakanaisisa zvakanyanya kusvikira mvura iyai yazofoma mapopoma akandopinda mugodhi muya umu vana vaya vandokuvharirwa nemvura varimo kusvikira vamwe vaparara vari pasi ipapo asi nhamba iri kutaurwa kuti yakaparara pasi pemugodhi apa pari kutaurwa nhamba yekuti 2 neniwo handizivi kuti vangani nekuti information iri kutiyo nzvimbo dzakatipoteredza zvakaita kwana ND kwana Messina vese vaiuya kuno kumahuswa vana vadiki vachitsvaga mari saka vamwe vari kutsvagwa takungonzwa neinformation kuti vamwe havasi kuoneka vaiuyawo kuno vachitsvaga mari mumugodhi uyu semugodhi wainzi wapenya mari asi chauraya vana imvura yakavapindira pasi ndokuzoya kudhirika kwemugodhi havana kufa nokuti mugodhi wadhirika asi kuti mvura ndo yakazara imomo yazara imomo vana ndokutadza kubuda vavhungwa nemvura ndokuzotera kuparara kwemugodhi nokuti chifi yapo nzvimbo zhinji dzacho dzingava sekumaage api vakomana vakomana ava youth age kubva pa22 years kusvika pa30 ndo vakomana vechidiki vaiwanzo kuungana panzvimbo iyoyi vachipinda pasi vachitora o vachindogaisa muzvigubhu vachiitawo mari yekuti vabatsire asi kune vari kuti havasi kuona hama dzavo tingati vakawandawo sei ini sekunzwa kwandiri kuita handina munhu ane concrete information asi information ikungotaurika apo ndingati nini sofa pane vamwe vana vari kunzi vanga vari paND havasi kuoneka kuti vari kupasi vaiuya kuzotsvaga mari kuno vanokwana kuita vaviriwo zvakare saka vamwe vakutotya kana kutaura kuti nhenga hatisi kumuona nekuti havazive kuti zvinobatsirei pamusoro yamanosha mwari kwazai ini nonzi kuti tine zinjanji chiri pai tisi tine vana anova akatsitsirwa mukati mugudu anova anonzi kudzi chiri pai ini ndinoda kutenda zvangu kuna
casting murungano wavo paGrowe atibatsira kuuya kuzonofukunura hama dzedu dzigere pasa anova Kudzi naJohn ndo watiri kukwanisa kuziva tisingazozivawo nowamwe wakavharirwawo mukati umu watisiri kuziva. Saka ini ndobva kurushinga kumaundarweni, ndiri kuno kumaundarweni ndobva kurushinga kukatoni ndokunowa kumusha tiri kukwana Chiripai kana kuti kwana Njanje. Ndinotenda ndina mukoma wangu Nelson Chiripai naBizek Chiripai na TV Chiripai anova akasira mukomana ari pasi watiri nawo pano. Chiripai ndinova mubereki waKudzanai Chiripai, mwana akakutsirwa apa. Kudzanai Chiripai anga asati aroora, ane 18 years dzaari nadzo. Alright. Ko mumu wacho ndinenge ndinonzi Maruza Chiwanza. Ndino mwana akawirirawo anonzi John Chiwanza, akaberekwa 2008, ano 17 years. asaimbogara achiuya kunogwereka kuti yenge nguva yake yekutanga. Akamboya kahwana achishandira panze, apa paazoyako chipiri ndipo paashandira imomo. Saka anga akatorerena nevamwe zvavaishanda vari mukati imomo, mataurirwo areketiwa. Pakanzi mvura yauya, mumwe wacho akapinda akabuda imomo akangodzika nomugodhi sezvo aiziva kwekuburikira akabva abudirira. Ava vanga vanoshungura taakufungidzira kuti vaida kutodzoka nokwavakapinda nako. Saka hapana akazobuda ipapo. Isisi takatonzwa maWhatsApp yakutobva kuHarare yachitaura kuti Amaruza John naTashinga naKudzi wawirira, asi anaTashinga aiwa vapenyu vakabuda, John naKudzi ndo vasina kubuda. Kuna mukaradzi vanhu vakawanda vaipinda mumaini yacho ndo vatakatanga kutsvaga vakawanda vacho kuti tizive kuti aripo here haapo here. Takatsvaga vanhu vamwe vacho vese takavawana, asi vamwe vacho hatisi kuziva kuti varipo here kana kuti varimo mumaini momo. Asi maini yakaita mari kubva neMande kusvika neChitatu yaibuda mari yakawanda. Asi paichorewa gumbo vanhu vaihwisana nomaini vaivepo. Varidzi vemaini vanga vasipo, varidzi vemaini vakanga vabva, vanga vasisina hamu nemaini nokuti vanga vachitoziva kuti hamuchashandika. Asi vakasara vachishanda varipo, zvokuti taingopinda tese kubvira ani naani. Saka vari mukati kuti tizive kuti vangani. Ava vari kutaura kuti kwanzi pane 2 todaro nokuti ndo vanenge vachizikaniwa neuye yanga isiri shift nokuti papa singapindiwe basa, munhu aingozviitira. Saka vamwe vacho vanogona kunge vari mukati vakawanda. Sekufunga kwenyu rafuli panogona kunge paina vanhu vakawanda nokuti panhu panga pachipindiwa zverafu, saka panogona kuita mopo. Asi nzvimbo yacho vanogona kutofukura another side but vachitofushira vanhu kusaidi rine basa, nokuti vanhu ava vakatobva uko vakawana dhora vhara uku vachida kutiza kubva vachitiza mvura iyo, kuti mvura iyi kakova kaika kane dzungu. Kakova kaika katori 100% kanobuda musaga zvokuti kanotoya kesi. Saka kakapinda kana kapinda nokuti 2 minutes kanga katotanga kutobudisa mvura kune imwe maini yechinhamba 5 kusaidu, kakutobudisa panze kachitorasira muno mukaradzi kasiya zvepasi kureva kuti zvinenge zvapera. Saka hakuna munhu anenge achinzi anenge arimo achirarama kana kuti anenge ari mupenyu basi. Uye akatobudawo nevanhu vakatobudawo vakatowanda, vamwewo vanotokwata kutotaura kuti nhinga ari pasi. Asi zvisina basa, asi zvichingoda kungoti pawane rubatsiro. Saka mvura dhoo rakavhara. Asi kufunga kwenyu vanokunda here neexercise yavari kuita, vangakwanisa here? Vanogona kuramba vachivhara saidi rine basa vachivhura saidi risina basa. Mvura yako yakapindira vanhu vanotiza.
kwayaibudira vanhu vanoenda. Saka papanodiwa chipiki chinoda kunatsa kuziva kuti zvinoda kuitiwa sei. Vanhu vakanga vakabuda pasi sanhau ini ndandisi musi waudhera runasipa ndaivewo kwandaive nichimaina kwandaive, asi saidi racho iro ndorandakangotaura kuti nondirangariri ngori easy zvokuti munhu kana even chero wakatakura chinhu chako chaunenge wakabata unobuda uchimhanya. Kumwe kwacho kwese kunobudiwa nematambo, unonge uchishandisa tambo. Saka mawei ese aya yanga asingakwanisika kuti munhu atizire. Tomboti uri kumhaisana nemvura, uri kuzvimhanyira, usvika obva wawana panapa pakadonha pakavhara. Kureva kuti kumira kwako kupurisa chete kuti Kristu ndione, obva wafa uri pano. Nokuti mvura inoramba yakakufasa, nokuti iyi yaienda. Entrance inoita kuti iwe uzogona kubuda apa yaive pakadistance nge pano mashanga ayo. Handiti ndiyo inoita kuti uzoenda futi pane imwe another way inobuda panzi. Saka iyo magara matobvisana uko muchimhanyisana iwe nemvura, nokuti mvura inoto yakazara shaft yese, nekuti inenge iri ruko. Dai yanga iri mvura iri low yanga iri nayo. Saka munotambudzika. Vaive vatori muzasi kana kutenga vakatozotakuhwawo vakaendeswa wei imwe isiri opposite side riri kufungidzirira. Wani munhu akauya ari mumaini akatobudira kumaini akati iri aitotaura komana vanovharirwa isaitotakurisa matsapo yakatobuda neimwe shaft aitotaura komana vanhu vavharirwa mukati makutori but papakaipa mvura yakasvika zvichuwa. Asi mukaziva nhamba yevanhu vakavharwa hakuna munhu ari kuziva nhamba kungofungidzirawo kuti vanogona kusvika maini ye iri kutadza kuzivikanwa nhamba yevanhu nenyaya yetawa riri under police nechichi vaipinda zvemburaketi. Hapana munhu ari kuziva chi but maini iri vanhu vari kupinda nenyaya yetawa tikutadza kuti vanhu vanyatsozivikanwa kuti nhamba iripika inyaya yetawa riri chero wakatoguma chinhu papai uri kusheka tawa rii urobva kabhora basi irobva toripotiwa. ine mune mwenyerwa munoziva asi kuoneka izvo vanhu vainzi vangabva kurushinga. Panodiwa kuti vese vanopinda pasapa vapinde vane zvinhu zvakakwana, equipment yavo yakakwana, nehembe dzavo dzokupinda pasi dzakakwana, netambo dzavo dziye dzekuti kana pane chinenge chaitika mabhero anorira vodhonzana vachibuda imomo, nekudzidziswa. Pane vamwe vanongonzwa kunzi chaputika vamhanya ikoko vasingazive kuti zvinoitwa sei, vanofunga kuti kungopinda mwena obva wabuda negoridhe rako. Panodiwa fundo ngaiwanike, vanhu vadzidziswe, vaite nyaya yavo yekuchera asi vachiziva kuti vanozvifambisa sei. Chinonetsa chimwezve chasekunzwa kwamaita inhauwo zvakare kuti kushanda nechisi kurikudziwo ikoko kunogona kunge kukakonzerawo zvakare munotondera paya zvakare tichikupai masoko evanhu vaitaurawo vari kudivi rechivanhu. Zvikunzi kumadzimambo ikoko hakuna kuchena, vari kubhadharisawo vanhu mari kuti vange vachikwanisawo kushanda nechisi. Izvo zvinoita kuti veruzhinji vopedzisira voti aiwaka nesuwo chichikatitadzise kushanda muzuva rakadaro. Tongaitinzwe munoti kudini nayo nhau iyoyi. Andrew Neshambado zita rangu. Katsikanei mune zvimwe zvirongwa zvacharamba tichakupai zvakare madzimambo, chief Madziva, chief Matope, tinzwe kuti vanenge vachiti chii pamusoro pechiitiko ichochi. Ese kunzwa kwamakaitawo zvakare nzvimbo ino iyi madzishewa haasi kuwirirana kuti nzvimbo iyi iri pasi pachief ani Matope here kana kuti Madziva. Vese it seems vane control yenzvimbo ino. Listen. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends,
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga